Sizo. Mana hari kudirwa. na basi pamoja na Ana wakafondwa wakauraya mkazi wangu. Zina akauraya mkazi wangu takutaura shokwani chachipa chena manje. Tochidai kune ngozi ya Devi basi panoya. Yakandili mambo bovu izouya nevanhu vari kubudirwa ya Devi takura mazita yewanhu uzondope madzisabhuku aendese kunopiwa vanhu vane mhosva. Tikauya pano tikasvika pano uyo haana kuatenga sabhuku wake uite right samanisi wakapiwa nyamusi wauya akutaura kuti areas wakandimhangari asi vanhu vakanzi gauyo vateerere ngozi yaDevi nemaurayirwo akaita mukatipa mukuzanjira pano mukuzanjira akaverifya wamwe wakataurirwa zvawakataurirwa munomu wariko wacho wane gurupu iro riri kukomana. Saka nhasi ndiye auya kondiripota kuti wakandimhangari. Saka umhangari ndiana umhangari ndiyeyu wakawasangana handime furana mutara umhangari ndiye furana mutara iyo taura nyaya yako Patsuriyo. Inhawu yakangu yakaitira iya. Douglas. Chinzou. Iyi yakumira nhawu yaAnanias Chinzou. Ndibaba wangu. Zvinhu zvakaitika muhondo. Yaitika muhondo inyachitori mudiki saka mboberi kwazvo. Baba wangu wacho uri Akafa. ndiwe wasarauta baba iyi. Ndini mwana wacho uripo. Zvemumusha menyu ndiwe wasarauta baba. Hakuchina wangu pasina pa hakuchina ukuru wako here. wakuru vari pasi vanenge vasure mumhuri medu zvitoripo. Saka baba akadini izvi zvinhu zvakaitika nguva yehondo akazi pane munhu akaroere mudzinjiko akazi vakareva nguva yehondo kungozwo zvirungodini zviringotaurwawo kundizo zvakafamba sei zvakadidini napachangodini zvandoziva apa iyo saka iyo nyaya yako aiwa ini pandaanesa nepepa randaya naro ka handangonyoresa apa tika zvisizoti ndada kubva ndikubvisa pepa randinaro chimbonyarara ndiwe ere wakamangara pano. Mati? Ndiwe ere wakauya kumangara. Ayo anomangara pe.
Wakamangara ndia. Ile anomangara nyabeni. Akamangara ndia. Ndia aya katako ni na buba tika. Oh, bisa kamangga. Saka banyu manyu sengetane sama za ulimo ndo babulu karabasi kuli. Karabasi tu. Yakanzi mambo bano mzoto jitu. Niore sai masamani sitere rai mazita. Engozi ya divipasi iri kubuda. Niore sai mazita ya iwe bobo. Unonyoresa mazita. Wozotakura waendeza kumadzisapo. Wana wanoliwa pano. Kuna mkotsajera wandishamupaipa. Imambo okay. Saka nyaya iri pekuti vanhu vari kutaura nemunhu ari kubudirwa ndiwo amaunza ndiwo mwacho ndiye umwacho asina saka munhu amuri kuda ndimukotsanjera mukotsanjera akatopedza Uyu ana kuya pa. uyo haana kuuya masika pano ndiripota inini ma aiyo imimi ndimi marikuta anyoresa pepa iri Samoni ndiye wanyoresa Samoni wauya naro gomba kwake haana kutobvira auya Samoni sewakapuwa musi wa 23 Wakanyoresa ndiani? Samoni svikiro rari kutaura Ndibvunza wakanyoresa ini ndakazi ndimambo tora mazita aya unyorese uendese kumatisapo Musazi vanhu vauye uyu ana kuya. haana kuuya Saka wazouya nhasi. Vamwe vese vakataurwa vaya vakati. wese wamwese waruzviziva Uyu ndiye asina kuya musoro. aimasvika kuno kuimba zazidi saka zvakangofanira zvandikutaura zvakafanira pekuti vamwe wese wakataurirwa ndimukotsanjera kuti iwewe shamwari wakadai saka asara kutaurirwawo nyaya yake saka uyo arikona kumirira wani mukotsanjera pasi kuti mumutaura mukotsanjera kuti vanhu waya akanga asipo wani wacho wadini Wauya. then wotaurirwa kuti muzvani Uya padhuze. Pamusoro changamunyamara ndaifollowa pamavidhiyo akanga ari kuitwa panapa panhauza TV pasipanoti ndandanzwa babudawo zita ramai vangu saka ndakabva ndasheedza mama wangu kwachiroita kuti mama uyai tiende kwamambo mudhasi tinzwewo tiri pamwe chete nevangu nekuti zita rabuda makanga muriwo chimwe saka mai mauya wanai Mawa saka matu Umwe ndiani? umwe ndiani umwe chitiri sikunzaitaura iti pamusoro changamisi indinoitwa Fiona Hope ndiri mukunda wababa nyaya yedu yakapinda kudai mukotsanjera takamuona sekutaura kwamakaita kuti takudetsera mukotsanjera takaonana namukotsanjera muno panapa nenyaya dzanga dziripo dziri mbiri nyaya yebhande nenyaya yengozi yekwapasi panozi saka isusu nhasi dheti ra26 takatauya kuti isusu tipiwe feedback kubva kwamuri nyaya yamukotsanjera kuti zvinezvo mukotsanjera takamuona way forward ndeipi avo vamwe vasina kuuya pawakapiwa masamoni wauyawo nhasi vari mundani asi nyaya yatatafambira nhasi yanga iri kuti takauya tapiwa dheti ra26 sedare mamiriro arakangoita vanhu vese vakapiwa masamoni vari pano tichizwa kuti Pakuti ndi mambo kwa mimi mchadauri na makuti. Bande rakazoguma razozizvazvo. Mambo chake ijaji. Happy feedback. Imimi ndimnoti mukapuwa ziona naye nemuda nevabatsiri. Zvamauzwa kunze munodzoza feedback kuno. So that mambo makes the judgment. kana zvichida judgment because zvimwe zvacho mune matozwa Recommendation kunzeko matobvuma muri kunze matobhadhara matenda mbosva muri ikoko saka mukotsanjera dzanodzira kuzokuya kuti anobambo uyu neuyu nemhosva yakati nemhosva yakati vanhu vapfuma nyaya dzavo kunoti anotanzwa itsoke kuitirawo rekodhi yedu isusu zoti nyaya yakati zvakafamba saka ndozvada tichifunga kuti pamwe isusu tatofunga vice versa kwakutotijekesera kwamuri tatofungidzira kuti isusu matipa mukotsanjera achaunza feedback kwamuri aunza feedback kwamuri kana kuti zvati isusu tozoti because isusu pachedu patakaonana namukotsanjera apa mukotsanjera pamwe ndiye anogona kuzotsanangura kana kuti vana baba vanogona kuzotsanangura kuti
zvakanzi zvakati nezvakati hapana anza yakabuda kuti gombu kana kuti kwete akadzoka zvino. Alright, okay, so let me see this. Chumira iparusvika mamazi. Mudzoke nevidhi. Watatopedza. Yeah. Arikuya panga mazana. Dojibondora jeje. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora jeje.